Advocate Nelson Chamisa vadzoka zvine power iko zvinezvi. Muri yeZimbabwe ndadzoka nema-updates manyama andinogara ndakakubatirai pachannel yenyu. Kana uchingotoona ndatoya kudai so uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF. Anga nekulika this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane. Ende kana iwewe uchiziva kuti unodedzera kuti pamberi naAdvocate Nelson Chamisa, ita kuti ahoyi izvezvi in the comment section right now. Ndakatokumirirai titomboverengana tione kuti muri vangani vanhu vane one love for Advocate Nelson Chamisa. Nyaya iri panapa yakamira yakadai so Advocate Nelson Chamisa pane mashoko avataura social media avo vachiti welcome on board, we are building a new prosperous Zimbabwe going forward, more doing and less talking. Are you ready? Ndo mashoko aripo avabuditsa vachiti kuenda mberi kwatakutoenda iko zvinezvi atichangotaure asi takutoita zvinhu kungoti toda kuzodai so hanzi makungoona takutongoita. Ndo strategy itsva, new strategy iripo yavakushandisa iko zvinezvi yekutaura yevaona kuti haisi kushanda. Ende kwadakutarisa kubva kumashure kubva kumadays ekwanatsvangira aya kutaura kwavo zvechokwadi kwakatoti one day ndo vavazoita kuchiredusa but iko zvinezvi chinhu changa chirikuita kuleka pazvinhu zvese vanga vari kuti action. Saka vari kuti yanguva yekuita zvinhu, haisisiri nguva yekutaura. And because vanhu vakawanda vanga vagara hope inomboita itanga yakunopera, katengire hope rinoita richipera. Saka vanhu zvinhu zvokuti vanenge vakagara pasi vachiona kuti alright apa zvinhu zvinodai so, alright apa zvinodai so, vanhu takaramba takadai so vanozotsamwa, vanozoboyikana vakadai. A lot is happening in Zimbabwe for now. Nyaya dzema 2030 dziri kungotaurwa, dziri kudidi. Saka kuti vabude vachiti 2030 toda kutoimisa zvinonetsa, but kungori kana vaita action I think zvinoshanda. And muchionawo futi nezvimwe zvinhu zvine zvichiitwa nema-MPs eCitizen Coalition for Change akasara ari kwaya. Pane list rakabuda, alright. Ma-MP mamwe anenge 2, 4, 6, 8, 10 ma-MP achinzi vakabuda vachikumbira ruregerero rwekuti zvoni sori zvenyu hatina kuzokwanisa kuya kuPrecap Farm. So pana anonzi Maureen Kademaonga uyo kuSunningdale ari kubuda ari kuti I've been made aware of a circulating list claiming I apologized for not attending the Precap event. This is entirely false. I did not give an apology as I have no affiliation with this event or its host part ZANU-PF. Ndo mashoko arikubuda arikutaura kuti inini handina kumbobvira ndakadaro ndakakumbira ruregerero kune chikwata ichi kuti handina kuatenda musangano wavaita kuPrecap Farm. Unoona nyaya inoitika ndeyekuti chakuitika kune vamwe futi 50 vakabuda vachiti aiwa isusu tiri team Chamisa chaiyo chero zvedu tiri kuparliament but isusu tiri team yaChamisa. Vanhu iko zvinezvi vari kuvhiringidzika kuti nyoza kunyatsonoti 2025 akutanga kumuvha and the rumor is everywhere. Vakanzwa kuti zvoni Chamisa ada kuvhura imwe political party before munana April zvakasvika kwavari, but zvinhu zvokuti vanenge vachingovhiringidzika. Iye Chamisa wacho arikutaura kuti hatichangotauri muchatongoona takutongoita. Kana yaitongori nyaya yepati munotongonzwa kuti yarejestwa, hatombotaura kuti ndadii, unongonzwa kuti yatorejestwa. Unongoona kutodedzera kuti tavhura imwe kana zviri zvekuti adovhura imwe political party. Ndo zvinhu zvinenge zviripo zviri kuitika because these people vanopedzera vasvika vakuenderera. Imagine zvinhu zvaitaurwa kuPrecap Farm naPresident Mnangagwa ndezvekusvotesa kutoratidza kuti hatina opposition muZimbabwe, hanzi hatina friction imwe opposition yedu yemuno inonzi chii zviya. Zvinhu zvokuti ona munhu atochazotaura kuti hatina opposition. Ndo zvinhu zvaaedza kutaura. Why? Because anyazoziva kuti alright hatina friction neopposition versus green. Anoziva kuti opposition chaiyo vakaipambura vakaivharira kunze. Vanhu vainyatsodziya musoro chaizvo vakanyatsovharirwa kunze. Even parliament kwacho vanongoenda vachingoimba masongo mamwe chete vanenge variko vacho ivavo. Imagine kuti munhu anoenda kuPrecap Farm pachitaurwa majokes iwayo anenge achitoseka kuti inonzi chipati yenyu, inonzi Triple C, votanga kuseka zvavo vese 2030 vachidairira zvese everything. Saka kune vakasara manje ndo vari kutaura kuti aiwa isusu tiri team yakwani yekwaChamisa, the likes of you ana Maureen Kademaonga kuSunningdale wava. Because vanenge kuti vanenge vanyatsoziva kuti even ndakada kunzi ndamira ndiri muSunningdale meya ndoda kunzi ndamira ndichinzi ndiri team yaenda kuPrecap chinchi vanhu vemuHarare vanojamuka
they know that. Saka iko zvinezvi ndopa yava situation, ndopa ane nyaya dzacho hama dzadiwa. Ini ndangoti ndingoya panapa ndingoti gaga tichionesana zvinhu zviri papapa. Kana uchingotoona channel ine karike kutanga kakuri first time, zvakakosha kuti usubscribe ujoin this family. And knows that my analytics ari kutiudza kuti vanhu vakawanda vari kuona channel ine havana kusubscribe. I don't know why guys. Subscribe by channel ikure tinyatsoramba tichipanana nyaya dzinenge dzichiitika. Zviri zvanhasi ndine audio yandoda kusiyira muchiteerera. Unoziva kuti maaudios vanhu vemaaudios they will never disappoint. Kana uchingone zvako zvekutaura muaudio uchida kusendawo yako audio, namba dzinenge dzichibuda pascreen idzodzo ndo basa radzo. Unongotanga wakatongosenda audio yako yosvika, unongoinzwa yakubuda ichinzwikwa panapa, zvisinei kuti maaudio anopinda akawanda sei. Saka sarai makateerera this audio mondudzawo zvamuri kufunga in the comment section. Tinorwadziwa zvikurusa nekuramba tichishungurudzwa navaMnangagwa negurupu ravo. VaMnangagwa pachavo vanotoziva zvokwadi kuti vanhu havandidi, vanhu havandidi zvachose chose. Zvikuru seiko zvinezvi? Vanotonyatsoziva kuti nhamba yavanhu vasingachandidi yakurisa. Izvozvo vanozviziva. Izvozvo vaMnangagwa vanozviziva. Musatombonetseka zvenyu. Izvozvo vanozviziva. Chinotaridza kuti vanozviziva, chinotaridza chiri pachena, kudzinga vanhu vane zvinzvimbo vari kumusorosoroku. Makaona vakadzinga mukuru weCIO, vakadzinga mukuru wamapurisa, kuarmy vakachinja chinja. Havasati vatopedza, vachitori busy kuchinja chinja, nokuti vanoziva chokwadi chezviri pariground. Vangakona kutochibudisa kuvanhu, asi imi mukatarisa zviitiko zviri kuitika zvinotaridza kuti vaMnangagwa vari kuziva kuti handidiwi, handichadiwi nevanhu. Vanhu vanondida ndivava mabootlickers avo, mbavha idzi, vasveti ava vanomwa ropa, vana Wekne Uchivhayo, vana Shavangu, nerimwe timu rose. Ivo vanotovaziva gurupu revanhu vavo. Mukatarisa kumasoja, vaMnangagwa vanoziva kuti handidiwi. CIO vanoziva kuti handidiwi. Mawovhets vanoziva kuti handichadiwi. Kupovwa wesi kupovwa vanotoziva kuti handisina mukana. Ende chimwe chikonzero chiri chokuti weakness yavaMnangagwa ndeyenjere chaidzo dzokuti njere dzokufunga. Hamuna chunhu muya. Ndiye munhu wandakaona kuti havana kana njere dzokufunga chaiko chokufunga. Zvinhu zvavo ndezvokuudzirwa, asi vachiudzirwa zvinhu zvine dhenje pamberi. Hapana kana kufunga chaiko. VaMugabe vanga vakashata zvikurusa, asi njere dzokufunga vaifunga vaya. Vanga vakashata, vanga vanomaitira avo kushata mwoyo chaizvo, okusava netsitsi nevanhu nehanya nevanhu. Asi vaMnangagwa vazova the worst. He's one of the worst leaders. Takati tamunyama kuti vakaita the worst vari veZimbabwe zve. Mabootlickers sana mai Kupe nana mai Kore, vanhu vanongoziva kuti ndo mhando, hatichisina zvekumwe. Hatisisina kumwe. Nana Hwende vaya
vandoziva kuti hakusina kumungwati hatisina imwe chance. Ndo chance yedu iyeyi yokutoramba titongokama yakarumura. Vandoziva kuti apa takutongokama yakarumura isingachabudi mukaka totongokama yakadero. Nokuti vanoziva kuti ndo mhando mberi hakusina munhoroondo yepolitics. Vandoziva kuti ndo kutoguma kwazvo. Ende sana vana mai Kupe handiti munongoziva kuti watova mutano wotoverengerwa makore. Mushambe kunototaurwa zva2030 uko havakusviki. Nenyaya dzavo dzezvirwere dzokutorwara murwere. Saka vanongototi ini ndinotamburire chinyi ramangwana handisina basa naro kuti mazuva angu asvika. Saka zvimwe zvavanenge vachiita zvose vakumbaita vaiziva kuti ndautongetawo kuti mazuva angu asvika angokurarama atoguma. Saka mungatoita zvomunoshamisika nevanhu ivavo. Zvimwe nyatsai kutarisa kuti uyu unoitira chinyi, uyu unoitira chinyi, uyu unoitira chinyi. Politics vamwe vanotoita vachidzionera pamberi kufanana vana madhuku. Vana madhuku vaya hakuna chimwe chavavavarira mberi chokuti unofungidzira kuti ndichazofoma pati yangu ichazova ini ndozoita president. Ikoko akatokuona kuti paramba uko akatoti bheta munongofomera imomo munongotoryiwawo nongoryiramo. Hakuna. Vose vamunoona vaya vakaungana havasi zvokuti vanenge pamwe pavo vanenge vanazvo. Dai kunzi kutovhota chaiko kunzi kunotoisa max. Munotogona kutoona varivo vanotoisa manegative axis okutoramba. Asi apa manje vanenge vaida kuzviita sokuti miti nemi nemhaka yekuti vanoda kudya. Ende vanoziva kuti this is the last kick of a horse. Hakuna munhu une njere dzakakwana uchati vaMnangagwa vakanaka. Hakuna. Vose vamunoona vakuda kudya chete. Asi havatovadiwo. But vanoti sezvo this is our chance. Maybe this is our last chance in politics. Ndo mukana wedu wokutoryawo kupedzisira. Regai titofembedza chivaita sokuti mukuru makanaka kuitira kuti tomborya. Nokuti vakaona weakness yavo vaya vaMnangagwa. Vakaona weakness iyo vakaizokorora vakaramba vachirevhisa vakaona kuti mukuru uyu ukangodai wapedza. Ende vazhinji vacho zvandiri kutaura vangotoryira wamasi kuinda. Havachazodzoki zvomupolitics. Chero ukanzi kunoitwa ma-elections next year. That's why muchitoona vasingatodi next year yacho vachiti imbochovhai timboramba tichimborya. Hakuna munhu nenjere chaidzo unogona kusapota vaMnangagwa. Uore hwavo hwakakurisa, hwakanyanyisa. Ende hwakatekeshera. Wose munhu unoteerera vaMnangagwa unongoteerera kuda kudya nokuita corruption. Kutowedzera kuuraya Zimbabwe yacho. It's just a few. Chigurupu chitoko. The whole havana hakuna munhu unomboda vaMnangagwa. Ivo futi vanotoziva izvozvo. Vanotoziva kuti hakuna munhu unondida. Hakusina vanhu vachavada. Tarisai during Mugabe's time. This time. Wanyatsoona kuti vaMugabe vari vakashata asi kusapoti vanayo. Not this time. Hakuna support inotoonekwa kana iripo kuti vanhu vanosapota munhu. Inotoonekwa haiti zvokuvhunza. Totoshamisika vokupuhwa mota nana Wicknell. Kuti amuone kuti you are selling your souls. Nguva ndo yamakamirira. Makatonyorwa mumabhuku. Okunzi uyu. Nguva yake after 3, 4, 5 years. Ropa rake tinorida. Imi munonakirwa nechunhu chenguva doko. Che 2 years, 3 years. Musingafungi kudzamisa pfungwa kuti ndingapuhwa mota
kweidzo hama dzake dzawikino dzacho chaidzo chaidzo wakapedza kudzipa mota here? Wakapedza kudzitengera dzimba here? Wakapedza kudziitira zvakanaka here? Dzinototambura hama dzake zveropa, kwete imiwo kungosanganikwa navo. Mokona kufungisisa kuti ndambozonyanya kukosha kudii, ufumi hwangu hwandandagara nahwo ushoma ihwohwo, regai ndihuchengetedze. Maichisamba vanhu mose makapuhwa mota yavo munoita sokuti pfungwa dzenyu dziri right one. Ko chii makadzimairwa kusvika palevhel yokusazotoona kuti ko ramangwana rangu rinombozoguma sei? Shuwa motikari mungambati upenyu hwenyu hwose mobva mati zvangu zvandinakira nokuti ndapuhwa mota. Zvaitova nani dai makati mwana wangu mota bodo, ndipe mari ndiindise mwana wangu kuchikoro kana kucollege. Mota makatengesa masouls enyu nokuti masatanist ose ane nzira dzakawanda dzakasiyana siyana dzokutora kana kumwa ropa kana kutora mari, kuwana mari. Imimi makatotengesa masouls enyu muchiona sokuti machenjera mapuhwa mota pakati pevamwe vose ndimagona kusharudzwa. Makambokosha seiko imimi? MuZimbabwe yose imi ndimungambazokosha kusanganisa hama dzake chaidzo chaidzo dzeropa. Imi ndimozokosha kuti topuhwa mari, topuhwa mota. Ndimokosha stereki muno the whole of Zimbabwe. Kana mukazvifungisisa muri moga muchaona kuti okay, pane zviri kuitika. Muchazozvitaura moga mopupura kuti tanga tisingazivi, taifunga sokuti nguva yenyu yakwana. But that will be too late. Zimbabwe tarwadziwa. Vanosekerera yenyu sekererai, asi level yatasvika yakashata. Tarwadziwa vanhu, tatambura. Zvanga zvichidawo kuti dai tawanirwa mumwe mukana wokuti vari kumusoroko maronga chero zvepfuti chaizvo, kutorwisa nepfuti chaizvo chaizvo, kutorwa nepfuti. Tinawo makomrades akawanda asingachadi zvose izvi, vanoziva the strategy yavaishandisa during the war. They can even implement that strategy kune timu yevechidoko vose ava. Tikasunungurwa, tatambura. Rongai zvehondo, kwete zvokuti munofungidzira kuti ma-elections achazoitwa zvichazodini, tichazodai. Ivo vachingondonga nyika. Chero mukazenge mozoitonga isisina chunhu, zvinobetserei? Ufumi hwese hwaparara. Mukazoitonga even after 40 years, ufumi hwese hwaparara, zvinenge zvichabetserei? Nokuti hapana development iri kuitika pari zvino. Asi kutouraya ufumi hwenyika, kuondonga ufumi hwenyika. Saka zvinozobetsereiko chero mukazouya after 40 years, 50 years, moti takazoti. Muchikona kuto strategize iko zvino nhasi, nguva ichipo. Kuti no, this is too much. Regai titi umwe pakona, umwe pakona, umwe pakona. Futi dzototsva. Vanhu vasunungurwe. Vanhu vatambura veduwe. Kana musingazvikwanisi zvinotovaita nani kuti give up kuti zvepolitics tarega. Zvokutungamiri hwokuita politicians. Tabva. Nokuti munoti kumusoro kwenyu, but pasina a proper strategy inotaridza kuti muri kuinda mberi. Hongo taimbodza vamwe vachiti God is in it, God is in it. Kufanana navana vachamisa. Fungisisai chaiko chaiko kuti nzira iyi yamuri kufamba nayo hakuna chinombozoitika. Pasina zvepfuti chaizvo chaizvo. Hakuna. Ma-elections chaiwo hakuna. Tarisai mukatotarisai munoona vachitaura zvokuti 2030, 2033.
hapabviwi. Vakaita mhosva dzakawandisa dzavanoziva kuti hapabviri kubvapo. Saka munozopapinda sei imi maelections munonyatsoona kuti makahwina. Kwete zvaiko ino 2008 makahwina, mukahwinazve kuhwina munongohwina but hapatoreki nokuti vanhu havanoziva nyaya dzavo, vanongomirira kufa. Zvatirai zvakazoitwa vaMugabe, vakasvika pangozofa. Vanga vane nyaya dzokuti dai vanga vakabva nemutoo wemaelections, nyaya dzavo dzakawandisa dzavaizoda kuvhunzurudzwa kuti kwapa. Saka vanotozviziva havabvipo, hapabviki, kunze kwekutoti paitwa zvehondo zvokutorwiwa nepfuti chaizvo. Ameno asi tarwadziwa, vanhu varwadziwa. Hurumende yatinayo haina kana hanya, haina kana tsitsi kana hanya nevanhu vavanotungamirira, havana kana tsitsi nevanhu. Tosvikepi veduwe? Havana kana tsitsi, havana kana hanya. Tarisai muzvikoro, mahospitals, migwagwa, hakuna kana paunonyatsotarisa uchiona kuti apa vari nani. Tarisai kana izvezvi, tarisai mvura inomwiwa nevanhu, hakuna. Neyo mari yavo inodai aiti ndoda kucheresa zvibhaga, maboreholes, nemari iyoyo handiti ingadai aitendwa nevanhu chaizvo kuti uyu wakanaka, nokuti ungatendwa panyika rose, nyika yose, Zimbabwe yose, kuti unopa vanhu mota. Tarwadziwa hama dzangu.